Kachana mimi. Naeka penyeyo. Inyaya yakapinda munudari. Vakapinda munudari munomiri pakati paNicholas naChiriwo Timothy. Chiriwo Timothy ndiye akanga ari tezara achisungisa Nicholas Nyambodza. Iri nyaya yepfuma ikatongwa ikasvika panguva yekuti Nicholas akanga anzi dare anobhadhara tezara wake zvakanga dzabhadhara. Nguva iyoyo yakapfuura kusvika Timothy azouya kuno kwachibatana nezvikonzi kuti tiende kuzadzisa mutongo iwowo. Akazosimuka kuenda kumba kwaNicholas tida kunobata zvinhu zvakanga zvataurwa nedare kuti zvinofunge zvichibhadharwa naNicholas Nyambodza. Pakati papo Nicholas Nyambodza nanasekuru nanambuya vakazozviziva kuti Chiriwo Timothy ada kupuhwa pfuma kwamambo. Vakabva vauya kuno kudare kwamambo kuti musati mapa Chiriwo pfuma iyoyo yamuda kumupa chikonzi, mirai titange tadzokera padare pamambo timbotaure runa dzedu pamusoro paChiriwo Timothy inyaya yapfuma ida kubva kuna Nicholas Nyambodza. Chiriwo Timothy wacho aripo? Ndiri pamambo. Okay. Saka wauya ndiani? Wauya ndi Ernest. Alright. Chitai kuti ndiziye. Toeringai. Nyaya iripo iri pakati pa Mary Chakwesha chimangarira Chiwero Timothy. Nyaya ndeyekuti chimbomira kupiwa mombe nedare ramambo Makoni kubva kune mukwasha Nicholas Nyambodza. Uya nembo dzako chitupa nemari yedare. Anzi Timothy Chiriwo. Taurai tinzwe Mary kandi baba. Tinzwe kuti ngei muri kuti Timothy haafaniri kuti apuwe. I'm sorry mama. Ndiri kuti Timothy ambomira kupuwa mombe. Taurisa henyu. Ndiri kuti Timothy Chiriwo ambomira kupuwa mombe. Ndichibudikidza kutumwa nehanzvadzi dzangu anondowana baba vakarera mwanasikana uyu. Ari kuti kuita kwaakaita akati nzvenga. Hatina kunge taziva kuti iye ari kundomangara. Akati nzvenga isi tisi takarera mwana. Mwana akakurira ari kwana sekuru? Ongo mama. Okay. Uyu ari iye baba. Wanatezvara wakonga. Ndiwo ari kuuya achita kuti iye Timothy haana chaakabvisa. Haana kurera. Ongo. Hanzi wauda kudya kaya pausina. Aiwa handizvo mama. Ini ndakatowa mukwasha anozikanwa mumusha wakwaChakwesha. Nyaya iripo ndeyekungoti takaparadzana nemudzimai. Taparadzana nemudzimai, mwana taingobatsirana nepandaigonawo napo sababa. Dzima ramukadzi hapana pari kuti takamboendesana kumatare mukuchengeta mwana wedu. Uye kuti ndinge ndichipuhwa naNyambodza nekuti akabvisa mombe yekutanga pamakamutonga. Akabva abvisa mombe kwakasvikira vanhu vandakatuma kotina mombe. Ndokuna wadzimai ndokunogara mwana. Pakachidirectwa kuti waende kopuhwa mombe naishe unonzi Ishani wekuinyata Chigudu, naishe Chigudu. Mombe wakapuhwa, imwe mbudzi ndikati ngaichienda kuna mai, imwe mbudzi topawo vakomana vanodii vatina mombe. Ndo zvakazondipa simba. Nguva zvaireba kumukwasha. Tadii kutora imwe step. Pandauya kuno kudare kuna secretary. Secretary akatipa rudi kwa mari iyo inoita 208. Inisababa akashandisa kia yemwana. Ndikabudikidza kutengesa mombe ipi iyo yokuti ndoiraise mari yekuunza kupi. Yokuunza kuno kudare. Ndikavasuma wese mukunda. Ndo zvandaita saka takapokana pakutaura pakunzwisisana. Asi kufamba kwedu kubva pakutanga kusvika patari tachingofamba zvakadii zvakanaka. Ava ndisekuru vari kumacheto varondiziva kuti ndiri mukwasha akapinda mumusha. Ndikaroora inini.
izvo zviri kutaurwa ndakapinda mumusha ndikaroora. Tsvakirei kuno akabvisa mari yake inoita $40. Handi mari yetsvakirai kuno mambo. Kungoti sevanhu vanenge vasumudzana vari pamwe vanoti tsvakirai kuno. Kana mari yakunyorwa list yekuti mukwasha aroora asira apa handifungi kuti pane pandinganzi ndabvisa matsvakirai kuno. Handina kuita zvekubvisa matsvakirai kuno. Une yacho here zvinyorwa zvacho? Gore racho mambo harisira nhasi. Gore ratakaparadza nemukadzi ndikungaidza about 2004. Ndo mai wazvo? Ndo mai wemusikana. Wemusikana. Wadari iyo nyaya iyo. 2004 zvinhu zvanga zvakunyorwa. Mambo warubvunza kuti une list here yekunyorwa kwakaita nasamukuru anopudisa umbowe ndibeshuwa wakaroora pepa racho iri kana kuti inini ndinda ndakamira zasamukuru. Munhu wandadidaiza samukuru ndiwo sekura. Ndosaka ndataura zvekuti mari yandinoziva. Sekuru avai ndiri kuona badzongoti sekuru iyanzvadzi yaambuya wangu. Saka pamatauriro avari kudii avari kuita ari kuita kunga aiwa handisi kuti ndingambova nekupokana kana kuti ndikavenga. Ndinotaura zvakapfuura nomumaoko mayo. Ndochokwadi. Kaka achangamira. Ini ndoda kubvunza wese vari vaviri kudaro kuti ndotanga nemi imimi zvamakabvisa zvii makabvisa chii chamungataurire dare kuti ini ndakabvisa chakati nechakati. Inini dare ndichitaura pamberi pavo chinhu chandakakwanisa kubvisa imari dzinoratidza kuti munhu anenge apinda mukati. Ichi mari kutaura chokwadi pamberi paMwari mambo. Taurai zvinhu zvamakabvisira. Rutsambo ndakabvisa pakati, mudanga ndakabvisa pakati, kuombera ndakabvisa pakati. Alright. Pane parutsambo here pamakabvisa? Mari yangu yaingoti uku ndichinhonga uku ndichinhonga. Handina kuzoziva kuti imari nekufamba kweimambo nekufamba kwenguva. Pamusoro ingotauro. Wati wakaroora rini? Gore racho ndinovimba kuti 2024. Manje 2004. 2004. Chinzwa manje. 2004. Chinzwa ini ndakaroora ini ndine wazukuru. Ini ndakaroora 1974. Iye zvinezvi ungandibvunza panapa ndinokurisira bhuku pane zvandakabvisa. Iwe wakatoroora manje usina pawakanyora wakanga uchiroora chii? Ndingangotaura kuti kana usina bhuku rawakanyora wakaenda kunoti nditisi tine munhu wenyu handizve pane pakanyorwa here mari yawakabvisa kuti rutsambo majazi chinyi pane zvakambonyorwa? Ndakanga ndine list mambo. Unaunyora baiwa unauroora manya kunoti kunetsa nekutaura. Chitaurire zvawakabvisira zvacho. Nyaya yakaitika mambo ndeyekudai. Chitaurire zvawakabvisa. Kuti wandakabvisa chakati. Mari yekupinda mumusha, mari yematekenya ndebvu, mari yemagara bhenji, mari yekuti hafu yamaimbichana yemapfudza dumbu ndakabvisa. Ngoti mari idzi dzichichadwa vanatezvera vanga vaona kana kuti umbondidhura zvakanyanya. Saka chikamu ichocho ndoimba kuti chawakaita. Kunonzi kuroora unokuziya here? Ndokuziva mambo. Unenge wabvisa chii kana uchinzi waroora? Mudare kana uchinzi waroora unenge wabvisa mombe yechimanda, unenge wabvisa mombe yeumai, unenge wabvisa mombe yatezva yedanga yerutsambo. Unenge wabvisa rutsambo, wabvisa danga, wabvisa yeumai. Ndokuti wadii waroora. Icho chimanda vazhinji vakuenda pasina chimanda mazuva ano. Handiti.
Saka pane chawakabvisa here pazvinhu zvitatu izvozvo? Ipapo mambandi. Saka hauna kuroora. Hauna kuroora. Nekuti kuti unzwa akaroora, unge wataura zvinhu zvawataura zvitatu izvi, kusiya kwechimanda chete, nekuti mazuva anaya vanhu vakuroorara pasina chii. Mafaindi aya ndezvekufaindisa. Saka wataura wega kuti pazvinhu zvitatu izvo iwewo hauna kudii kuzvisvikira. Saka ndo zvavari kutaura kuti iwewo hauna kuroora. Iyo yanga iri nhau yekuti kana munhu uine mudzimai akabara mwana wenyu akauya kwauri, including mai wacho, nomutoro wokuti ndo zvaparwa nemukwasha, uri baba vanoziva kuti mwana ndewangu, haungamuregereri. Ndo zvandakashandisa ndiuye kudare kwamambo, handida kuda kuita mutemo wangu ndega. No, it's okay. Saka dare riri kuti pane zvaunondowana pamwanasikana wako uyu, unobvisa mombe yeumai nemombe yedanga. Inogamuchira mama. Handiti. Nembudzi dzemasungiro. Nekuti wakanga usina kudii? Hapana chakaipa musungira. Saka muchibatana muri mese kuti pamune makundotora zvasara, panofanira kuenda mombe yani yababa, mombe yamai. Nembudzi. Unoti wati wakawapa mbudzi? Ndakawapa mbudzi, handizivi mukwasha kana akazoiendesa. Akaunza here mbudzi yemukwasha? Makapuwa mbudzi 1. Saka kwasara ngani? 2. Kwasara 2. Ndo dzaunoendesa. Then zvimwe zvese izvo unotora iwewo zvinenge zvadi zvasara paroora remwana wani wako. Handiti. Pane achikupokana here ipa? Munopuwa yenyu yeumai, munopuwa yenyu yeubaba. Then mukwasha zvimwe zvese anotora iye, pane zvaanowana kumukwasha wake. Nembudzi 2 dzemasungiro. Handiti. Saka since nyaya yanga yatopa execution, handiti. Saka pazvinondotorwa ndisingazivi kuti sezvo ana tezvara vake vanga varikumbira kuti tanga achida kuvapo, sezvo muchitaura kudaro vanga vaine mubvunzo kuti mwana angatanga kubvisirwa here mai vacho vasati vabvisirwa. Ndo zvatiri kuti mai wacho wanopuhwa mombe yavo yeumai. Handiti. Vana tezvara wopuhwa yavo yani yababa. Nekuti ava vanhu havana kuroorana, havana kugara wese. Saka anongobvisa pamadamage chete. Haabvisi roora. Nekuti haana kugara nemwana wenyu. Asi mombe yeumai inodii? Kuwapa mwana wake wacho zvaasiri kumurume wake. Pachaitwa sei? Panobviswa veri zvakafanana nezviri kupuwa vachakwesha. Aiwa, isu tiri kutonga yenyu, hatisi kutonga yemwana wake. Handiti. Zvakwa nemukwasha wake kuti vanotongana sei. Handiti. Dare rakatongwa namambo, ndongotidzosera matongero akaita mambo, ndosaka ndakati ina handizvikwanisi, ndoda kutongerwa namambo. Ratiri kutaura ndeve zvenyu imimi. Hamuwani zvese kwete. Anoona mombe yavo yeumai, imimi munoona mombe yenyu yeubaba, then nembudzi dzemasungiro. Zvimwe zvese zvinouya iye mukwasha natezvara wake, mukwasha wake natezvara wake vanoonana zvemberi. Mukwasha aripi? Mukwasha ari papi? Right. Iwe mukwasha unoteedza judgment yawakadii, yawakapuhwa. Handiti.
woendesa zvinhu kuna tezvara wako, ndiye tezvara wako, haupindiri dzisiri dzako. Handiti iye uyu anoitawo yake nana tezvara nani wake. Handiti tamuta kuti akusungirwa kuti anofanira kubhadhara mombe 2 yamai nekuti mwana arorwa. Saka mwana anofanira kuwana mombe yake yechi, mai vanofanira kuona mombe yavo yeumai nekuti mwana adi arorwa, vopuwa mombe yavo. Okay. Saka tosimuka execution muona wakomana kuti kana pamwe akundoti nhega izvozvi akuziya kuti nyaya ndo mamiriro yaita.